Ndakaitawo mwana wasisi vangu wandaigarisana naye tichitoriwiriranawo zvakanaka. Munhu waiita sokuti anoziva zvemabhizinesi zvisingaiti, achiti ndinoita mikando chiichii, izvo dzaiva nemadzoga. Akanga achirarama life isiri yake. Saka ini pandakazobva kumushando uya kumba, ndakauyawo nenyama yangu zvokwadi yanga yakaoma yechimukushu. Ndikati regai ndipe mwana nevana abikire vana. Ndobva ndibvunza kuti kono nyama yemombe yakaoma. Ndikati kumusha tinoita mabeef committee. Vanhu kumusha kwedu vanotora mombe vonzi mobhadhara kupera kwemwedzi wega wega, kana kuti after 2-3 months mobhadhara mombe iyoyo, matodini madya nyama. Saka iye ndokumbogara kumba kwake, izvo watofunga watoona dhiri rekunotsotsa vanhu, ndokuzouya kumba kwangu zvikanzi mama, ndatowana bhucha, ndatoona nyaya yenyama, taura iri yakandinakira kuti ndinowana mombe ndotengesa ndozobhadhara. Saka ndatotsvaga bhucha. Shuwa wakauya nemapikicha ebhucha, mafiriji, chinyi, zviya zvekutoratidza kuti bhucha rakarongeka. Changoshota mubhucha ichi inyama. Saka mama, kana mombe idzodzo dzichitowanikwa, chiitai kuti mutaure nevanhu vekumusha ikoko ndiwane mombe. Ini ndinotamba mikando. Waibuda mumba every time achingoti weekend ndikuenda kumamiting emukando, ndikuenda kumamiting emukando. Ini ndingoti kuda munhu unoitawo zvemukando yake, because ndaisaronda hangu zvinhu zvake zvaanoita. Indaingova munhu anoita zvinhu zvakewo, ndaizvisenzerawo pabasa kangu kwandaishanda mutaundi. Saka indaingoita zvekubasa kwangu ndongodzoka ouya kuti mama, ndazodai. Ndikati zvakanaka, rega ndinzwe vanhu vanadzo mombe. Shuwa mombe dzotengeswawo zvishuwa kumusha kwedu nemazero deposit, vanhu vachidini vachingozobhadhara. Ndikati kana mwana achida hake kuita bhizinesi ndingagomuvharira panze, regai ndinzwe vanhu vacho. Ndakanzwa umwe akachitoti mombe yake yanga yagara ichitoshayiwa bhaya. Iye ndobva ati ndoida. Ndikati tomubvunza kuti iwe zvose kubudira here kumusha kwana mama wangu kure, netransport unozosvika zvobuda, zvinoita mama, nyama inobhadhara. Saka ini hangu ibhizinesi randisingazivi. Ndobva ndati regai ndimubatsire. Ndobva ndataura navaya vanhu vakatobvumavo, vakatotaurirana naye, vakawirirana kuti mari munotipa, mari yenyu ndokupai musi wa7 August. Ndozvakaita, mari yenyu ndokupai musi wa7 August. Ndenda nemari yenyu 7 August chaiye inosvika mari ndapuwa kumukando, ndinopuwa mari yemukando. Saka ini mari yemukando ndo yandichadini, yandichavapa. Iyi ndiyo ndakutongoramba ndichitora dzimwe mombe ndichiita sei. Saka akabva atonditi tichagai munhu unogona kutiwanira transport kusaiti reikoko taenda, because kutora mota kubva naye kuno kuHarare kuinda ukoko zvaizomukositirazve. Ndobva ndataura nemwana wanjanzi yangu anoshandira mugrowth point yekwedu kujerera uko. Ndikati kuda ndina hama yangu inoda kuzotora nyama, inodawo transport, rega ndikupe nhamba idzi mudini mutaurirana. Ndakamupa nhamba. Vaya vanhu vakutaurirana, akutotsvaga dzimwe mombe ikoko. Uya mukomana wetransport unobva toti ndina bamunini vangu vanotaura nedzimwe mombe dzavanotengesa, saka kana muchitodzida munotodini, munototora. Saka vanhu ava vakabhidhwa ndokuudzwa zvemari yepamusoro, kuti totenga mombe dzaine mari yepamusoro pane aitorwa nayo nevanhu vemabeef committee kumba. Saka vanhu vakatoona kuti mombe dzedu, uyu munototenga mombe dzedu nemari yakadi yakawanda. Saka ndobva atonditi achindiperekedzai kumba kuya. Ndakamuperekedza Shuwa, ndobva anopuwa mombe dzake 2 dzino mitumba, ndokutora mota yake ndokudzokera kuHarare, ndokunotengesa nyama yake. Zvebhucha ina nhauzoona akazengotengesa mheno neshamwari yake yaiti ndine shamwari yangu musoja inoita zvenyama chichii, ndo yaanga akutengesa nayo. Saka ndokwakanoisa nyama dzake dzose dziya. Ini ndobva ndatoti ndinoda kuenda kubasa kwangu izvizvi, ndingazvikwanisi kuzvimirira. Chiita zvinhu zvako, ndakuenda kubasa. Ndaenda kubasa paya, zvokwadi nyama wakatengesa ikapera, chiripa mari dzavanhu, tibhadhara vanhu mari haachadi. Chindipa mari dzavanhu, vanhu vanoda mari dzavo haachadi. Vaya vanhu vondibvunza nhamba dzavo unadzo, iye unoti ini nevanhu vangu tinotaurirana zvakanaka, ini ndimoda kutondikanganisa, munotaurisa stereki, kwakutondibloka, haachadi kana kutaura neni kana kudini. Vaya vanhu vovhunza
mari dzavo kwandiri. Ndovati kwainga wani muri kunzi tiri kutaurirana muchiwirirana, watoti unoda kuzotora dzimwe mombe svika unongoti mari mangwana. Zvino vanhu havanoda mari dzavo kumusha uku. Ini ndindava muvengi wevanhu kumusha kwamai vangu nekuda kwake mwana uyu, mwana wasisi vangu. Mai vake ndisisi vangu vakasvagwa nemukoma wababa vangu. Ina nhaukurira kwababa, saka ndaitiwo ndaona kahama dzekwababa tine ukamawo tichiwirirana zvakanaka, but kuwirirana kwacho ndatozoona kuti kwakutodini, kwakutonetsa. Iye zvino akandibloka, hadi kana kutaura neni kana kudini kuti ndimubvunze nyeni nyaya yemari. Ndiye munhu uya unonzi Aleta Kandeya wakambotenderera wakambotora mari dzavanhu dzakawanda. Saka kwandaigarisana naye uku, wanga akatora mari dzavanhu vakawanda vangavouya vachindinetsa zuva nezuva. Saka ndashaya kuti mungatibatsirawo sei kuti angoexposwa azikamunzi imbavha, ende akatotiza akauya kuno kuSouth Africa, anonzi ari kuDurban ndokwaari. Ini hadi kana kutaura neni, hachadi. Mai vakevo vakutondivenga. Saka ndinoda kubatsirwa kuti mbavha izvo kwadi kana zvichibvira idzose mari dzavanhu idzoke kumusha. Handizivi ndingaona rubatsiro rwakaita sei, bhozi hapana ukama pakadai.